Mashaka dzoka kubva kuma rounds ake aita zvekutengesa fish ndokusvika pamba dzaita kumira nemhuru. Landlord vaburisa tunhu twake twese twaive murumu make panze. Chikonzero hacho chakaita kuti mukomana aburisirwe zvinhu panze inyaya yekuti anga akutosvitsa chipo chegore risi asina kumbobvira abhadhara rendi. Nechikonzero chekuti iyewo mukomana uyu mari yacho yaaiwanawo yanga iri shoma. Asi dai anga ari munhu aida kunyatsobhajeti ake aigona kutseketudza asi aizowanza zvedoro. Ndofunga apa panogona kuita kaconfusion kuti pakati pevakomana vaviri akapfeka t-shirt yeblack neyegreen mashini ndeupi wacho. Mashini ndiyeyo ari pafoni akapfeka t-shirt yeblack. Uku kwakange kwave kuzama kumbofonera fonera madzisa huiri achigumaguma mari kuti akwanise kudzosererwa zvinhu zvake mumba. Asi vanhu vese vaingoti nepane mwedzi apa zvinhu zvakaoma. Nechekurutiviwo sawira wake waaigara naye akabva amba kumunyaradza nyaradza achitiriga ndifonere mafesi angu anogona kutibatsira. Ndokuendawo pafoni. Mhinduro dzakapiwa asawira ndidzowo dzimwe chete dzakapiwa mashi dzekungoti vanhu vaichema chema vachingoti hatina mari. Sekungewo kuwedzera munyu pachironda vanhu vaigara navo pacomplex vamwe vacho vaanga ine zvikwereti navo pavakaona kuti mukomana anga aburisirwa zvinhu panze vakabva vatoona kuti mari yavo inogona kunyura ndokutanga kumubatira zvinhu pazvishoma zvacho zvaanga ainazvo. Brian akamubatira TV 43 inches pa $150 yake yanga iina mashe. Mai Jennifer wakamubatirawo kafiriji kadiki pachikwereti chavo $70 changa chaane 3 months chisina kubhadharwa chechimbadzo. Haa mukomana wacho ranga ritori basa chairo panyaya dzezvikwereti ndosaka akasvika pakudzingwa nalandlord nekuti anga asingatobhadhari kana rendi chaiyo. Manje apa plani pakange pasisina nekuti paakabudiswa panza apa pfungwa dzake dzanziri dzekutengesa TV nefiriji kuti ambokwanisa kudzoserwa mumba. Saka pazvinhu zvanhu zvaenda pamba sisina plan. Changa angosara nacho chetapa isofa reredhiro raakasiyirwawo nasisi vake vakange vaenda kujoin. Mukomana anga aomerwa zvekuenda pakona chaipo apa yanga iri nguva yekunaya anga akutya kuti kukangokwidibira chete zvinhu zvake zvishoma izvozvo zvainayiwa zviri panze. Akazofunga kufonera munhu mumwe chete waaifunga kuti anogona kumubatsira. Nemunhu uyu vanga vaane zvimazuva vasingatauri nekuda kwekuti mukomana uyu yanga ari mukomana wezvipande. Munhu waakafonera apa aive musikana wake Tsitsi. Vanga vasiri kutaura nechikonzero chekuti Tsitsi anga akabata mamesages mufoni mamashi airatidzawo kuti aibva kune mumwe musikana. Tsitsi haana kudayira foni nekuda kwekuti anga akatsamwa. Izvo zvakaita kuti mashi aiite zvekuenda kumusika kwake kwaaitengesera mbune. Akasvika Tsitsi akaita zvake kupaka nekutsamwa nekuti pamazuva apfuura acho mukomana anga achimboita kakuganza ganza. Asi nekuda kwekuti aive nemuromo maitapira musikana akazomira ndokutaura naye. Mukomana akazotaura nyaya yake kuti anga abudisirwa zvinhu panze saka anga achikumbirawo kuti Tsitsi ambomukweritisa mari kuti atsvage mari yekubhadhara rendi ye1 month chete. Tsitsi munhu aikurumbidza kunzwa Tsitsi sesita rake saka naizvozvo haana kuda kuramba akabatirira panyaya yake yaanga ainayo. Akabva atanga kutonzwira mukomana uyu Tsitsi achifunga kuti saka achaita sei. Tsitsi akamuudza kuti mari yerendi yekuti amupe ye1 month aigona kumupa asi aizoita sei mwedzi unoteera wacho. Saka akamupa option yekuti aikwanisa kuuya kuzogara kumba kwavo nekuti Tsitsi aigara pamba pevabereki vake ari ega. Yanga isiri imba zvayo hombe yanga ingoriwo 3-roomed cottage yavakasiyira panzira nekuda kweurwere vachibva vazongofa zvakadaro. Saka apa Tsitsi anga akuudza mashi kuti aikwanisa kumboya ofanoshandisa imwe rumu yanga isina munhu yaishandiswa nebrother yake iyo yanga aenda kuBotswana mazuva apfuura acho. Semunhu anga asina sarudzo mashi akabvuma zano raTsitsi. Ndokumuvimbisa kuti iyewo nechekurutivi achamira mira kuitira kuti azokurumbidze abva pamba paana atezvara. Tsitsi akabva asimuka paakanga akagara nemukomana wake ndokuenda kunomupakurira sadza raaibika rekutengesa nekuti mashi wacho aitoratidza kuti akanga arohwa nenzara. Then time vakabva vaenda kumba kwaigarwa namashi kwaanga aisirwa zvinhu panze kuti vanozvitora. Havana kana kutombozvihaira rori ko zvakambenge zviri zvinganiko. Vakasvika pamba musikana ndokuratidza mukomana wake murumu maaizogara. Mukomana ndokutomboti koyo unondisa murumu matsano adi kuti tingogara tese murumu mako. Musikana akabva ati ndangokubatsirawo zvako semunhu angari pakutambudzika. Hazviriwo kuti kutogara tese tave mukadzi nemurume. Tichazotanga kugara tese nekurara tese mumba imwe chete kana wandiroora. Mashi akabva azvinya zvake achinyaririra semunhu anga abatwa kuti anga aita pfungwa dzanga dzatoenda mberi. Tsitsi akabva asiya mashimba ndokubva amuoneka achiti akumbodzokera kumusika kwake kuti ambonopusha-pusha. Mashi akasarawo ndokutura mafemo nekuti zuva rake rakatanga zvakaipa rakazopera rave nani.
anga asati agane plani kuti achaita sei, asi at least anga ane pekurara akaisa musoro wake. Sekutura kwaita Mashi Mafemo, tese regatimboturawo Mafemo takamirira part 2 yakanzi kugara kwaMashi pamba pana atezvara. Vaya vanogona kufembera, munogona kuisa mucomment section zvamunofunga kuti ndo zvakazoitika pakugarisana kwaMashi naTsitsi pamba pamwe chete. Ndatenda.